after a series of strong letters. The first one yakabva kuna general muchena, and the most recent one yatiri kuona iri kutsviridza pasocial media, the letter yakabva kuna comrade Gajeni Ajanga, which was dated on 6 June 2026. President Emerson Mnangagwa has called upon my generals, my serving pamwechete retired, kuti vauye vachisangana nemutungamiri wenyika. Zanapinda mashoko atiri kuona ari kutenda pasocial media, mamwe ari kubuda maofficial pages, zvirodza kuti aiwa hazvina kumira zvakanaka. Atiri kuona kuti the subject these generals vachinyora tsamba dzavo yange iri yekuti yanga iri a final warning, vachiti stop protecting Emerson Mnangagwa before he kills you all. Zanapinda mashoko ari kudanyurwa panguva ino. Ndipo subscribe or like on the bell icon. Panguva ino tiri kupinda tichiona paendo yaZimbabwe closer, tinoposta magenerals amuri kuona kudanyira chiti Mnangagwa is called for an urgent meeting with both the retired and current serving military commanders today at State House following the last report from retired General Muchena. The motives of this meeting are still unknown, but sources suggest it is afraid of military intervention. Noma developments are kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi aiwa AD might be afraid, but panguva ino tiona kuti at the last meeting mutungamiri wenyika yeZimbabwe he told these generals vaistop constitutional amendments kuti ahwina apapa hatidi kukurukura kana kuita sei, anenge angohwina anenge atohwina, imimi ita zvamuri kuita, isusu on our end we are doing what we are doing, but the one who has won anenge ahwina zvake. Madevelopments ari kubuda panguva ino aratidza kuti hazvisina kumira zvakanaka panguva inei. Kwakuchida kunyasa kuonekwa kunzi mukuru ndiani pari kuuya pachitungana mabhuru panguva inei. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Imbotidzai mafukiro enyu mhuri yeZimbabwe, munoti kudii pamusoro these power struggles ari kuitika with the ruling party ZANU-PF these constitutional amendments. Hatichazivi kuti zvichapera sei, zvichapera mushe here kana kuti zvichazopera sezvazvakamboita muna 2017. Ina comment section medu dzafukiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.